Zviri Mudzimba. Madzimai dambudziko ndarona pale. Madzimai dambudziko nyanziraonekwa naishe. Madzimai mune dambudziko rembereko. Hanzi mune dambudziko rembereko madzimai. Chokwadi madzibaba ndiro randotofambira. Makamboendera kuna nachiremba. Hanzi makamboenda kuna chirembedo wechirungu. Chamba toda munhu akasimba pakufamba. Ndatenda ishe ndatenda. Ndati makamboendera kuna nachiremba. Hanzi makamboendera kuna nachiremba vechirungu. Ndakaenda madzibaba. Hanzi vakaenda ishe. Madzimai makaenda kuna nachiremba vechirungu. Hanzi makaendera kuna nachiremba vechirungu. Hongu ndakaenda. Vana chiremba vechirungu vakataura kuti havana chavakaona pamuri. Hanzi vana chiremba vechirungu hapana chavakaona kwamuri. Chokwadi vakareva sekudaro. Totenda madzimai. Hanzi vanotenda ishe. Madzimai kudzinza kwenyu kune hama yenyu mimi madzimai singada kuona chakanaka kwamuri mimi singada kuona chakanaka pamberi peuso wenyu. Vanoziva kuti mukashaya mbereko hamuna imba yamunovaka. Manzwa kutaura kwangu madzimai. Hanzi manzwa ere kutaura kwaishe. Ndapanzwa madzibaba. Madzimai tichakupai minamato mitatu. Hanzi muchapiwa minamato mitatu naishe. Wekutanga muchakanda kumabvazuva muri pano. Wechipiri muchakanda kwamakaberekwa. Kumusha kwamakaberekwa. Wekupedzisira wetatu muchauisa mumvura. Muchaugeza kwemazuva matatu. Mushure memazuva matatu muchautora mouchengetedza mumbatya dzenyu nedzababa. Pakugeza muchageza imi nababa. Manzwa kutaura kwangu. Manzwa ere kutaura kwaishe madzimai. Ndoda kubvunza madzibaba. Bvunzai ndinzi. Mati wekutanga uyu ndokanda kumabvazuva. Mokanda kumabvazuva. All right. Nasinongenda pabata zvakanaka. Amen. Kombe uri kumirire wati kungana tanzi tisamire tisati yasekwa chapa. Murume wangu hazvifariri izvi. Ndozviziva imbe but apa you got to be selfish. Wona iyi nyaya yako haisi nyaya yemurume wako iyi. Handizvo zvatafambira kunoku. Zvinonetsa izvi sha. Kazi zvinhu izvi kai zvinopedzisira vaaddictive futi kwazviri. Apo wakutorasa futi mvura yacho saka zvinhu zvako zvichafamba sei kwena imba iyi. Saka zvinhu zvako zvichafamba sei wena warasa mvura. Amanda. Vimbai. Andisida kuti murume wangu asingadi. This against my husband's belief. Haazvide zvokugezwa zvimvura zvakadai seizvi. But handizvo zvatanga tafambira. Hazvisadizve zvangochita kurasa mvura. Ndanete. Taurado. I'm tired. Apozoona ndotanga kusuka nekutsvaira. Hey. But I was thinking, it's wise kuti tirambe tiri close like this. At least tinokwanisa kubatsirana kamemwana because my marriage is mune hondo asikana. Sure. Plus futhi fona ukuthi atichipiwe futhi mamazana kune vamwe unoziya. Hey, vanhu vacho vanonesa. Zvakaoma. Kochi. Mimba, are you okay? I'm not feeling quite well. But also no peace one minute. Oh my God. What if you're pregnant? Please, I'm serious. Hey, don't say I'm serious. Because you need to come to my own and do it. Punish one boy. From Maxim. Send that again. So she should be told to short to name by. I don't know. How me born in Numbusha? Like for you. Hey. Let's go to Disho. Yeah, maybe. Certain Disho. Because you do not in Disho. Sure. Usarambe kazizo zvawaidere. Disho, hey, Disho. Uda futhi ungeyagi. Uya.
But iwe. Yeah. Nachifunga kuti try by all means kuti chibalanise varume vedu, you know? Yeah, sure. Because this teachers onyara pama family gatherings. Exactly. Tisu zvonzi vakadzi vacho vanotaura tenge like vanotaura varume vacho noita kuti varume vapesana. Plus vana vanyamunhu kana sha. Yeah, sure. Yeah, but vamweni anotomboda. Kutogarwa naye pasi because hey, hatombotangiki. Hey, antimboda kuomberera. But nyaya yacho vari kunesana ndeiko? And I just don't get it. Vana vada kutonyanya. But I should try our best. Inokuseti kwangu ndo zati kwakaoma pale. I will try. You should. Yeah, better do. Because hey, tisinozonyara titi true. Ainonyara memana tonyara pa. Ende hama ndoziziva. Hama ndozvadzitori ndoziziva. Hey. Vateterita. Chiko, vane mwero, vakatirirwa nyoro dzekutaurira. Vane problem. Ndosoka vakasiwa. But you know sometimes ndimbofunga pambachonaka. Maybe vanokuwa vai. Vane makuwa iwe. Hauzvizivi. Yo, ndatekana vakauya fanike kumba. Vanenge ndiwo vanotopesanisa varume vedu. Ndachifungawo. But kuti ndiudze murume wangu manje kuti nditi nyachi tete unyaro trust azvimeke. Fanike ini ndivadatonza dzibamunini. Ndipesana nehama dzangu. Ino vadatonza bamunini. Apa bamunini chinoita ndisavafarire. Wanetaka kuwirana na tete that's why ndisingavafarire. Baba tani sidikwara ari safe 1 2 ndakuudza kuti Tawanda asi baba vake. Alright. Fine. Tawanda asi baba wasidi. Saka baba wasidi ndiani? Chindiudza kuti ndiani baba wasidi? Baba tani. Anditi lilani mwana wako. Andika. Audana na Mike ka. Lilu udaya karara na Mike. Anditika. Ovaudza Mike kuti ndine nhumbu. Because Mike anenge akaperera. Mike anobvuma kuti chi nhumbu ndeya yake. But Lilu anenge asina mosha. Anenge akazvita out of love. Kuzvitira rudo. Usatani wowo wakadaro daiso. Chindiudza kuti ndiani wewo wakarara naye. Ani baba wasidi. Because Tawanda asi baba wasidi fine. But ndauda kuziva manje chichiko chakaoma kutaura. Ngotaura zvinhu zviri pachena kudaro. And you just have to say it. Baba tani. I'm not yet ready. Please give me time. I promise. Vanessa, you are keeping a secret from me. This is so marriage edo. Can I but kwani ma secret zvakadaro? I don't think it will work. I just want you to tell me. Ngotaura munhu wacho, trust me. This is na basa nazo. I just need to know what ndiani because at the end of the day, wona zvakutipfumbira tese manje. Na lili. In fact, you Lily, unoyasoziva kuti zvoni ma secrets amaitanya ese. Please try to tell me what baba wasidi ndiani. Baba tani. Even if I know Sidney's father, that's not my story to tell. It's Ranaiko. Vanessa, please tell me. I know it's your past and I will not judge you for it, trust me. You are my wife and I love you so much. But you just have to tell me. Because if you keep one secret from me, those say to among my secrets are among my secrets are keep. I just want to know. Please tell me. Ndiani baba wasidi. It's okay. You know what? Now, Buddha. And I'm going to come back. Ndigadzoka. If you don't tell me who you slept with, I have told you everything you need to know about me. And yet you keep secrets. And also, I don't care good or miss. I want to see my son here. Lily, personally, in answer now not matter as it would. But
Andi. Tumboende piko. Inangu ndakungobata dzirwenya dzivaridzi. Owe mwangu shumba ya. Lili we. Lili. Kanzi. Lili ndoda kumbomanya pateta. Because ndine ma issues. Ndina ne mwana. Ndikwenda natani. Shombonyanya diko. Ini zvazo ndiomera ini. Nyaya dzachona ndichadzigoneni mwana wamai vangu. Una kuri kunaya maitani. Wobuda nemwana kuchina here. Aiwa hambo na iwe. Hambo na iwe. Isi kumbona chiri ngofesa iyi. Plus tiri kukwira mota. Handeita. Sara utichengeta pamwe. Ndiri kudzoka. Handikawa ndiri kuenda. Ndiri pano. Hande. Maitanya. Mimbai. Right. I'm okay. I think I'm pregnant. Don't worry, okay. Maybe it's something Jawa. What? No. Yes. How long did you know? Yeah, it's better than my story. What do you do? I was going to, I wasn't sure. You wasn't sure? Sorry. So get us to some more. I'm going to blame. Hey, what's going on? Give me some. Yes, I am pregnant! I will for you, my sister. Thank you. Yeah? What? Did I say something wrong? No, you didn't. Wait, let me go and talk to her. Let me talk to her. Okay. I told you. I'm here. Ready? I know what you're feeling. And for my sister, don't get me wrong. What a father had a problem with it. And can't sit in shade see. Can I hear one long painting? My name. Apana Chachinja. And everything is still the same. I don't think so. It It's is. not changing. It's not changing. Apana Chachinja, man. You are thinking too much. And Lisa, don't worry. You should be happy, both of you. But of course, it's going to be a bar and tell me to get up on the game. That would almost one. Can I just say because of the fire away after that? Can I just want to change her? Because there's a way to our first one. My name. You are thinking too much, my name. Don't think like that. Your sister, she has a big heart. And I love you too. Mwana Makatakuro is my blood. Pana Mbappe too, man. And is it? Mimbai. Yes, I'm coming. Hey. I love you, Auntie. I love you too. So much. Cheer up. Okay. Love you too. Okay. We love you. We love you too. Thanks.
we agree. Oh, guys, do you know what I'm excited about? Not twins. Of course, hers is older. We'll think about names. Skylar. Okay, let me finish up what I was doing. It's okay. Let me leave you too. Okay, bye. Sure. That was my dream. My junior, I'm my senior. Alright. Oh, no. Hi, Tanya, what did you do? It's Bangu. Hi. What is it? I'm a boy. So now I'm going bus and I'll be back after 2-3 days. But before you go, can down tell the name. Pana. Ah. Okay. And the tea Bangu used to remember the other time to say there's a time in Shah and the Babanap. Yeah. So I think Shambu. When I I'll be safe. That's what's important, but Nah. As long as this is one more, you won't be safe. You are safe here. Come on, just because your sister, she needs time, and just give her time. So don't worry yourself about what's happening. She'll be fine, and she'll come back. Mkulu, it's not about my sister. It's about me. Remember, Ndakakujet, I still need time to figure myself out. I know. I really need to go. And that's nothing what is my mind over there. So you can go, Basa. But please, we agreed that you're going to let me go. I'm just going to Yes, we choose and agreed. Shadzoka. I know. But Bamkuru, please. You're not It's going. You're not going, and you're staying here. We are all staying here. My mind so. My brother, we don't go down just a little bit of space. But she's coming back. And the three of us are going to be here. And there are not two ways about it. You are staying, and everything you want is right here. This is your family. This is your house. I am your family. Okay, it's fine. Chende, I'm going to go, Basa. We are not going anywhere. Sama ndakanyurwa na Mike. Chiendai kubasa Bamkuru mukunonoka. Makanywa tsamba. Mozerane ni classic man. Zima phone zvakasara. Alright, good day. I know I should lie, but I have to do this.
Maybe so. I'm so confused. I don't know what to do. No. My Tanya and our Batanya, they're not getting on so well. So my Tanya decided to leave the house. Apa vakandisiya ndega nabo Batanya pamba. Like vakanditi tiende tese but chaisaita ndoenda naye kupi. Awangoti vane ndumbu futi. Kuti wangosati. No, it's just a recent. Okay. It's recent. Saka inini handachazondoita sei. Kuti ndirame ndichigara naBabatanya zviite. Kuti ndiende ndoenda kupi kuenda kwana mama. They're angry with me. Ndiende kwa Mike zvine zviri unfair. Ndienda tomba imwe burden. But Shaka, isilidi yoenda kwa mama zvitori nani. Kana uchiona kuti kugara naBatanya ka azviiti. Enda kwa mama. Vanongorodza pekutanga pari. Vanongozvi accept ndo zvati vapo. Maybe so. I know my mother. I know, of course, vanozonditambira sanotanga vandiuraya. I betrayed my mother. Ukatanga waendera kuna tete, still tete vacho vane vakatotsamwa nazo. Kwatete life yekwatete haijairiki handidi kukunyepera. Ndoko ndakambenge ndiri maitanya achizoya chinditora but life yekwaija. You know, inini chikunyanya ndi confused ndekuti ka. I can't stay na Babatanya. Remember what happened the last time. I don't want it to continue. At the same time, if I leave, ndenda selfish kusiya Babatanya rega. But at the same time, if I go, mwana mai wangu I don't know where she is because kwana mama hako, kwatete hako, where is she? I don't know. And she will feel betrayed kuti ndakaita kuti abve pamba. Ndisare nemurume wake, you know. Kata igisi mupenyu zake. My Tanya is a fighter, I know. She's somewhere out there, but then inini, it's about me. Where do I go? What do I do? Who do I tell? Who do I talk to? Handa kumzira tsitija. Tsitosha ninge kuti uri sei. Ndoto ini wangu zviri wise ka. Kuti ngoenda kwa mama shamwari. No. Because tongoti lesi metanya wanda kudzoka. Wonza kuti uchiri wakagara naBatanya. Vantofunga kuti uri kuda Batanya zvira. Exactly. I don't worry. I'll figure out a way. Anyway. Ndambofunga kuti baby mangwana zvizva papi. Mbora uchifunga futi. Panga kuti wadi another plan. I'm just praying Babatanya vadzoke kumba nasi. I don't know kuti nyaya dzachitotangira papi. Kokomba waudza ndoita sei? Kudzanya. No, I don't want to kumuisa panguva yakaoma. Already there's a situation. I'm pregnant carrying his child. Anotanga kuita mamwe my thoughts. No, I don't want it to get there.